tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu watinoita pamhepo muchishona, tichivimba kuti makava nesvondo rakanaka, uye tichivimba zvekare kuti makagona kufamba nesu Your Love Specials yatakaunzirwa naMufudzi Chris. Zvidzidzo zvacho zvese takakupai. Tinokuudzirai kuti muzvipe nguva yokudzidza zvidzidzo nokuteerera zvidzidzo izvozvo. Ndinoziva kuti zvidzidzo zvinenge zvakati rebei, asi musazvinzwira usimbe. Zviwanirei nguva muzviteerera. Haleluya. Hamusimi mega munenge makapinda zvidzidzo izvozvo. Tese takapinda zvidzidzo izvozvo. Saka munofanira kungozvipinda muchinzwisisa izvozvo. Ndokuti mugodzidza nokuziva shoko raMwari. Ndoda kutendai Mufudzi Chris vanotipa mukana wokuti tigone kuwanzana saizvozvi tichidzidza shoko raMwari pamwe chete. Tichiri mumwedzi wekufungisisa shoko raMwari, tichitaura nomuromo wedu. Ndo zvatakataurirwa naMweya Mutsvene, zvatakataurirwa naMufudzi Chris. Saka tinoda kuti timbotarira pamusoro pekufungisisa shoko raMwari uchiritaura. Haleluya. Ndoda kuti titarire muna mapisarema e23. Mapisarema e23 akanyorwa naDhavhidhi. Mumapisarema umu Dhavhidhi ari kutaura shoko raMwari, ari kufungisisa pamusoro peshoko raMwari arichiritaura. Ndozvatinoona mudetembo iro riri. Ari kufungisisa shoko raMwari achiritaura. Saka regai tione zvatingadzidza mudetembo iro rakanyorwa naDhavhidhi. Ndimai kutanga kwanzi Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandingashayiwa. Haleluya. Mona kana uchifungisa pamusoro peshoko raMwari, hausi kungoriverenga, uchingoriverenga chete, uchingoritaura nomusoro, aiwa. Asi kuti unoriverenga wochiona zvarinoreva kwauri, wochishandisa izvozvo. Apa Dhavhidhi unori kwanzi Jehovha ndiye mufudzi wangu. Ichi ndo chokwadi chaaona mushoko raMwari ichi. Chokwadi chaakaona mushoko raMwari chaakaverenga ndechekuti Jehovha ndiye mufudzi wangu. Saka ndokubvota, saka kana Jehovha vari mufudzi wangu, chii chandingashayiwa? Haleluya. Iwo ndo maonero anofanira kuitawo. Kana Jehovha vari mufudzi wangu, chii chandingashayiwa? Kuna vanhu vasinganzwisisi shoko raMwari nenzira yakadai. Unomuti uri mwana waMwari here? Unzi ndiri mwana waMwari. Saka wakafanana kana Mwari? Aiwa, handina kufanana naMwari. Saka zvinorevei zvauri kutaura? Uri kupesanisa zvinhu, uri kushandikira zvinhu. Haleluya. Kana wabvuma kuti uri mwana waMwari, saka wakafanana naMwari, saka uri weropa raMwari, saka uri werudzi rwaMwari. Hongu hausi weMwari baba vanofanira kunamatwa, asi wava werudzi rwaMwari. Mwana wako ndowerudzi rwako. Haasi kuzova iye baba kana kuti iye mai, asi ndowerudzi rwako, ndoweropa rako, wakafanana newe. Munorya pamwe chete. Zvaunorya iwe ndozvaanodya. Haleluya. Paunogara ndo paanogarawo. Nokuti muri verudzi rumwe, munotaurirana muchinzwisisana. Saka shoko raMwari ndo matorero anofanira kuita shoko raMwari. Jehovha ndiye mufudzi wangu, saka hapana chandinoshayiwa. Anondivatisa pamafuro manyoro, anondiseseza pamvura inozorodza, anoponesa mweya wangu, anondifambisa panzira dzokururama nokuda kwezita rake. Kunyangwe ndikafamba nomupata womumvuri worufu, handingatyi zvakaipa, nokuti imi muneni, tsvimbo yenyu nomudonzvo wenyu zvinondinyaradza. Kwai kunyangwe ndikafamba, ndowanzoda kutsanangura mashoko iwaya anenge akaita chibhende kudai. Kunyange ndikafamba nomupata womumvuri worufu, dzimwe nguva
kana tichitaura kazhinji hatitauri tichidaro. Hati munhu akakuudza achiti uyo mupato womumvuri werufu haunyatsiziva kuti ari kureva kuti kudii. Saka ndowanzoda kurerusa ndima yakaita sei. Apa Dhavhidhi ari kuti nyangwe ndikafamba nenzira inosiura wavanhu handina chandinotya. Chero ndikapfuura nepanzvimbo panonzi apa pana makororo pakafira vakawanda apa handina chandinotya. Nemhakei kwai nokuti imi muneni. Saka atora shoko raMwari ndio ramuudza kuti Jehovha vanewe. Saka kana muneni ungandiuraya ndiani? Munhu wacho anofanira kutanga auraya kaMwari ozouyawo kwandiri. Uye kana munhu iyeye ane simba rokuuraya Mwari paanenge achikakarisana naMwari ndiye nchitizawo. Haleluya, haleluya. Asi hapana une simba rakawanda kudaro rogona kuuraya Mwari. Kureva kuti hapana zvinoitika kwandiri. Saka usataura chinhu ichi asi uchinzvenga zvoutaura chimwe chinopesana nacho. Ramba wakamira pashoko raMwari. Unobvuma here kuti Jehovha vanewe hongu, saka unohlei? Chirega kuramba uchavhunduka. Chiita somunhu anoziva kuti Jehovha vanaye. Haleluya. Kwai munondigadzirira tafura pamberi pavavengi vangu, kana kuti munondipakurira zvokudya vavengi vangu vakatarisa. Ndo matauriro anenge aita apa. Munondipakurira zvokudya vavengi vangu vakatarisa. Munozodza musoro wangu namafuta, mukombe wangu unopfachuka. Haleluya. Kwai munoona kana vavengi vari kutaurwa ava vasi vanhu vanongosvotwa newe. Vavengi vari kuda kutokuuraya, vavengi vanoda kutokuparadza, vavengi vanotori nenjodzi. Vanototi kana wasvika unoita sochabuda ziya, unoita sochatowira pasi, nokuti unoziva kuti kana vatosvika pangu patondiperera. Asi zvinonzi vavengi vava varipo, kwanzi munondipakurira zvokudya vavengi vava vakatarira. Hapana munhu kazhinji vanhu havakwanisi kugara pasi kugadzikana kwakudya vakatarisana nenjodzi. Hazvigoni. Pfuti dziri kurira iwe wogara uchidya. Kana kuti munhu ari kuda kukuuraya akamira apo, nyange akakuti idya nawapedza tozoona zvokuita newe, haripindi sadza racho, haritopindi. Asi Dhavhidhi unoti kwanzi munondipakurira zvokudya vavengi vangu vakatarisa. Achitoreva ipapo kuti ndapakurirwa zvokudya kudaro, ndinogara pasi ndotodya chaizvo, ndotodya ndotomwa nemvura ipapo vavengi vangu vakatarisa. Kureva kuti hana yake yakagadzikana. Kureva kuti Dhavhidhi ari kuti nyangwe ndakakombwa navavengi hana yangu haitirimuki. Hana yangu inoramba yakadzikama zvokuti nyangwe ukandipakurira zvokudya ndinodya. Haleluya. Zvokuti nyangwe hope chaidzo ndogona kuvata hope. Handivati ndakasvinura nokuti ndakatarisana nezvikwereti. Handivati ndakasvinura nokuti handisati ndabhadhara mutero wemba. Handivati ndakasvinura nokuda kwaizvozvo. Nyangwe ndakakombwa navavengi vangu, mwoyo wangu, hana yangu hairovi, mwoyo wangu hautirimuki, ndoramba ndakagadzikana. Haleluya. Munozodza musoro wangu namafuta, mukombe wangu unopfachukira. Zviro kwazvo kwai kunaka kwenyu norudo rwenyu zvichanditevera. Amati kwazvo kwazvo unyoro nenyasha zvichanditevera mazuva ose oupenyu hwangu, uye ndichagara muimba yaJehovha nokusingaperi. Kana ndichagara muimba yaJehovha kwamazuva namazuva. Haleluya. Saka anotaura haasi kuti nai Mwari deno unyoro hwenyu nenyasha zvanditeverawo kana, asi kunamata achidaro ari kutaura kuti zvinhu izvi zviri kutoitika nokuda kwezvaaona mushoko raMwari. Waona mushoko raMwari kuti Jehovha vaneni, waona mushoko raMwari kuti Jehovha ndiye mufudzi wake. Akati kana Jehovha vari mufudzi wangu ndinogohlei? Kana Jehovha vaneni ndinogohlei? Kureva kuti unyoro nenyasha zvinonditevera, rudo runonditevera kwose kwandinoenda, mazuva ose oupenyu hwangu ndinenge ndichikoteverwa nezvinhu zvakanaka. Haleluya. Ndo maonera unofanira kuita shoko raMwari, ndo manzwisira unofanira kuita shoko raMwari.
uye ndokupupura kwaunoita shoko raMwari ikoko, ndokuripupurira kwaunoita. Unofanira kupupurira shoko raMwari. Haleluya. Kazhinji tinowanzongoti pupura shoko raMwari. Aiwa, pupurira shoko raMwari, ripupurire. Haleluya. Ritaure kuti inini shoko raMwari ndinoriziva, rinoshanda. Ndokupupurira chinhu. Kana chiti unopupurira munhu, uri kumupupurira kuti aiwa, uyu haisi mbavha, uyu munhu kwaye, uyu ndinomuziva, uyu wakatombondipa zvakati, wakatombondiitira zvakati, wakatombondiitira zvakati. Haleluya. Saka kupupurira shoko raMwari ndozvaunofanira kuita uchipupurira shoko raMwari saizvozvi. Haleluya. Regai namate. Baba, ndoda kutenda nezita raJesu Kristu. Ndopa mbiri nekudzo kwamuri. Ndinokunamatai nokuti muri mutsvene, makakodzera mbiri yose. Haleluya. Ndoda kutenda nokuda kweshoko renyu. Shoko renyu rinotisimbisa, rinotinyaradza, rinotizivisa kuti hapana chinogona kutikanganisa. Saka tinopupura nhasi. Ndopupura ndiJehovha, ndiye mufudzi wangu, hapana chandingashayiwa. Anondivatisa pamafuro manyoro, anondisesedza pamvura inozorodza, anoponesa mweya wangu, anondifambisa panzira dzokururama nokuda kwezita rake. Kunyange ndikafamba ndikapfuura nepanzvimbo inourawa vanhu, handina chandinotya, nokuti imi muneni. Nzvimbo yenyu nomudonzvo wenyu zvinondinyaradza. Munondipakurira zvokudya pavavengi vangu vakatarisa. Munozodza musoro wangu namafuta, mukombo wangu unopfachukira. Haleluya. Zviro kwazvo kunaka kwenyu norudo rwenyu zvichanditevera mazuva ose oupenyu hwangu, uye ndichagara mumba maJehovha nokusingaperi. Baba, ndinokutendai nokurumbidzai. Chinyengeterera mumwe nomumwe wandanamata naye pazuva ranhasi, ndinotaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake muzita raMambo Jesu Kristu. Ndinotaura maropafadzo, taura rugare muimba yake, rugare muupenyu hwake, rugare muviri wake, muutano hwake. Hapana hosha ingamukanganisa, hapana chirwere chingamukanganisa. Ndinodzingira zvirwere zvose kure nezita raJesu Kristu. Ndichikurayirai kozvinji chiti bvuma kuti wapora, bvuma kuti waporeswa gumbo iroro, bvuma kuti waporeswa paurwi ipapo, bvuma kuti waporeswa musana iwo wanga wachirwadza, bvuma kuti waporeswa meso iwo yanga asingaoni, bvuma kuti waporeswa nzeve dzanga dzichirwadza idzodzo nezita raMambo Jesu Kristu. Baba, ndinokutendai nokurumbidzai. Haleluya. Amen. Haleluya. Toda kuti murambe munesu. Toda kuva nenguva yekumborumbidza Mwari tichivaimbira, saka batanai pamwe chete nesu tichita saizvozvo. Tosangana zvekare musvondo rinouya. Mwari vakuropafadzei. Amen. Rine simba zita rimwe rinotonga zita ra Jesu, zita ra Jesu. Zita rimwe rine simba, zita rimwe rinotonga, zita ra Jesu, zita ra Jesu. Panyika hakuna ane simba, makomo paradzwa, masuo zarurwa.
panyika hakuna nesimba makomo paradzwa masuo zaruka oh Jesu oh Jesu munoshamisa ishe munoshamisa oh Jesu ishe Jesu munoshamisa munoshamisa Jesu Jesu oh Jesu munoshamisa munoshamisa sakuma sharabadegede boska tradegebenta fenatusha rabasataka larabasharabababo. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205# mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org.
nepavcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pawhatsapp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira sms pa0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.